So that's one of the reasons why, number one, international isolation yemasanctions ekuti achakwanisa kuwana anonzi line of credit or lines of credit kune vanokweretesa. Hurumende yakutsvaga dzimwe nzira dzekuti iwane mari yekuita sei, yokuita ma-infrastructural development projects, nekuita finance ma-different developmental aspirations or needs enyika. Ndo panopinda nyaya yetinoti yema-resource backed loans. Tiri kutaura maloni anopuwa hurumende yedu, handitika oro hurumende yedu maloni inosaina nedzimwe nyika. Ndichadzimenshina nyika is number one, China is the major one. Handinoziva inonzi look east policy. Tinoti China, handinonzi China ishamwari yeZimbabwe, handindizvo ka. So pane China, pane Belarus, ameno kana mchiziya nyika iyoyo. Mukaona mazupuko akauya matsva aya, handiti muri kumaona. Mazhinji acho akabva kuBelarus. Muchazoona kuti ma-agreements aripo ndeyekuti zvicherwa zvedu zvakapuhwa in exchange of mabhazi. Muri kubabate papo? Ndo yetinoti resource backed loan. Kuti tipei mari, tipei investment in return. SeZimbabwe tiri kupai mine yegold, tiri kupai mine yeplatinum. Titese? Saka ndichazopinda papattern tiri kuti yema-impacts azvo pamadzimai nevechidiki. But I hope ma-understand kuti kurevei, handititese ka. Dzimwe dzenyika, because hapana information, chechipiri chemunofanira kuziya, chekuti chitarise nyaya yema-resource backed loans, information iri so scarce, right, on the part of the government, kuti vabudise pachena. Mukazoongorora bumbiro remutemo, ndafara pananga ari kukota constitution a lot kubva makuseni, kune nyaya inonzi access to information, handii ndizvo, section 62. Munhu wese muZimbabwe ane kodzero kuwana information. Kune vanoti section 299 paifana pane veparliament ndanzoti vanokwanisa kusvika MP or ma-MPs. Mukabata section 299 yeconstitution ine simba rainopa kuparliament kuti iongorore mashandisirwo emari nehurumende. Kana chiti hurumende, mapazi ayo ese kubva kucentral government chipinda at provincial level, district level, kusvika at local government level. Inova for example tongogara rural district council. Parliament inofanira kuongorora kuti mari dziri kufamba sei, titezeka, right? So tiri panyaya yema-resource backed loans tiri kuti hapana jekerere, kana kuti pachirungu vanoti transparency muzvibvumirano zviri kusainwa nehurumende yedu maringe nekupa dzimwe nyika ma-resources kana kuti ma-minerals edu in exchange yekuti pavakwe chikoro, for example, ndingopa as an example, pavakwe dam kana kuti pavakwe college, for example. So ndo scenario iri muZimbabwe, hapana transparency. So impact yazvo izvozvo ndeye number one, right yedu isu sema-citizens ikuwana information yaviolated, handititeseka. Now that's one of the most important aspects opacity kana kuti kusava nejekerere maringe nema-resource backed loans aya. But ma-resource backed loans aya anangoshata entirely. Ndinoti mupabatisise ipapo, handititeseka. Hakuna nyika isingakwereti pasi rino rese, tritesere. America chaiyo inokwereta, handititese. Ma-British avo anokwereta, ingave ma-China avo anokwereta. Hakuna nyika isingakwereti. Nyaya iri pakuti kana makwereta mari yacho muri kuishandise, triteseka. So tiri kuti even mukati mini maita a loan agreement sehurumende iri backed by a mineral resource, for example, tongoti platinum, parliament ngaichiona kuti chibvumirano chemaita ichi chiri in the best interest yeZimbabwe, triteseka, because ndo ine kodzero yekuita approve or disapprove a loan agreement. Tiri pa section 300 yebumbiro redu remutemo kana kuti constitution yeZimbabwe inopa parliament masimba oversight mukukweretwa kune kuchiitwa nenyika. Etinoti ma-state loans, ma-state guarantees kana kuti public debt. Same mukaverenga section 300 iyoyo ne-Public Debt Management Act also is read together ne-Public Finance Management Act. Muchaona kuti hurumende haifanira kunge ichikwereta nyangwe muri kuitazve resource backed loan, nyangwe loan yamuri kuida kuita neChina, neBelarus, neIndia, neBrazil, zvinofanira kunzi zviuye kuparliament.
ndiani anozunza kuparliament watinoti minister wedu wefinance. Mutemo muconstitution zvinonzi twice a year for example vanofanira kuuya voripota kuparliament kuti maloni aitakatora ari kufamba sei, tritese mari dzitakakwereta dziri kufamba sei, dziri kusevha nyika here. So mukazoona ndafara kuti papa chitaura nyaya NDS1 kubva makuseni, hurumende pachayo muNDS1 it acknowledges kuti some of its loans for the first time yabuda pachena, maloans